Long time ndagarisa ndisingaite these videos ndichifambira hangu mumatondo. Today I am alone. Ndabva kumba ndikasiya baba kwaMeke. So right now ndiri kuno ndauya kunonzi ndinda kunonzi kuchipinda. I'm going to pick up Vatete MaiOripa. Then ndine ma-parcels avo andobva ndasiya from mamer zvistondido zvirimwa izvi vanochinjana kavanhu. So kuno kuchipinda kuno is just after Bigita Minerals. So iyi road yamunoona yakagredhewa, saka ni ndokwainzi kwaMeke ndofunga kare kana singareshi. Iyo road iyoyi ukafamba nayo inonobudisa zvakare ku road yekuseri uko kunova kwaMutendi. Ndokune handisi kuziva kuti tara yakaiswa inobva paMutendi paipa ichipinda mukati yakagumira papi, but uku kwaigredhewa. Waona majojo tenge munhu. Guys, uyu ari kutoita zvefarming yakasimba uyu. Handisi kuti cooperative here kana kutoti munhu akatouya kuzasi kuno kuti angoita zvekungorima chete mumunda make achiita gardening. Pakarimwa kwete zvishoma. Maybe naona pane dzimba dzake, but pane chimba chikuratidza kuti kudando panogara gadhi here, I don't know. So kuchipinda nacho kukuziva hangu kuti area ino yandiri inonzi yekwanyu chaizvo. But kumaplots nekumabhurazi kokuno kwandiri. Budzi nemuyedzo zvokwadi. Muyedzo chaya mukuru. Zoratidza kuti dziriyo zvakare. Kunoku ndakapedzisira kuya tingi pane nguva. Pane chinguva ndapedzisira kuya divi rino zvangu. Hamozviona. Saka apa kana ndoziva kuti pamusha apa panonzi pani handizivi. But look at that, guys. This homestead yakarongeka. Onaiwo mahomesteads evangu. Look baba, look there. Mwari wana zata ndongorera. Some people are doing it. Guys, for the people. This is me, Sharon Chipinda, reporting live from Chipinda. From Chipinda, guys. Guys, for the people, let me gist you. Let me tell you a story time about this area. I remember way back in 2007. Ndapedza kunyora form 6 papa. Ndobva kwanhatata vana vagoya kupi apane mushaka sazi. Zvikanzi vana vogoya iroad inoenda kwaTete MaiOripa. Right. Apa paimbogara dzimwe mombe kare. I'm not so sure kana vachiri kuita zvokuti vanoti dzimwe mombe dzombe namatanga dzozobva dzichinda kudai. I don't know kana vachiri kuita. However, back to our story. Zvakana Vatete MaiOripa vananga vamboya kuholiday. Ndofunga vakataura mukutaurawo but vasingatori serious. However, zvakaitika kwakabva kwaita musangano wamayuthi ekuRoma zvikanzi kuna musangano uri kuitwa kwaMajada. Guys, ndaida kuenda kumusangano zingaiti. Ndova ndati kuna mama ndoda kuenda kumusangano. Mama vakati mama ndokutirevera nhema zvikanzi hakuna musangano. Ndakagwadzwa zingaiti. Baba ndokubva ndakati ndoda kuenda kumusangano. Baba vakati munoita. Mama vakati hakaiti. Vanhu vaMwari ndakarwadziwa. Ndo hati break yokutanga yakaitika muupenyu hwangu. Ndakabva kumusangano kwaMajada. KwaMajada kure ndasambokuinda. Up now just kuziva kuti kwaMajada ndekupi. Asi vanhu vainda neshoka. I didn't care, guys, because I wanted to move away from kugara ndichishanda kuplaza because panoita 3 days vanhu vari kumusangano kwaMajada. Pakurambidzwa kuinda. Imi vanhu vaJehovha ndiri kureva nhema. Ndakarwadziwa. I remember Natsai naDeborah kwazi muto vanhu vamazviramba. Vakanzi hakuna musangano vakati munonyeba vakainda. Vakaita 3 days variyo. Zvikanzi musangano vakadzoka vasina mavoice vana Natsai kwazi muto. Ndakarwadziwa ini. Izvo zvachangereva nhema kuti hakuna musangano iwo uriko. I don't know why. Handisi kuti chichaitika kumayuthi. Handinambobvira naina musangano wamayuthi. Ndokubva ndadii ndarega kuinda. Hino manje ndokuchibva naVatete MaiOripa nanahati vauya kumba kuseri koko. Kwaifambwa neshoko kwasati kwane mota actually kuti kwakusina mota dzaivako asi zvikwanisiro zvokuti vanhu vatenge mota mazuva kwakusina.
saka waitofamba neshoka chigaya kuti kuno uku handiti right now bandiri panapa is 26 kilometers from nyika growth point asana tosvika mumba kwaTete MaiOripa wozochibata dzimwe 23 kilometers kundosvika uko but vairova havo shortcut asi paifambwa guys vana vaTete MaiOripa nanhadi ndokuuya kumba ndobva esi nevamwe atsunanani vakanga variko kumba kwandiri kuinda ukoko kuchatongotanga mazuva ekare chaiko vatonga about 2007 guys ndokuchibva vasara vaTete MaiOripa ndokuuya kuChristmas yetu vaChristmas December vakati ngatambawo here kune handei kupi kwaBhutu mbuya wangu wangu vachiri vapenyu those days ndobva vauya ende tainzwa kuti vana vaTete MaiOripa kana vachiuya taifara sei dai hwakufara vanoseka kwete zvishoma so what my win asitonakirwa tofanira kuseka pano pamba guy for the people ndobva kwanzi saka chindai kwaTete ukoko ndikati kani uko kunonzi navanhu vakada unotora mombe ikoko kana kuti mombe dzichinda ikokoko unozohwati vanhu vanomutswa na 2 am wozosvika zuva ndovira I'm not going ndikati nandinzi ndakasara vana mosheni nananoshi vakainda ndokupesana navatete vachiuya uko apa mazuva emafoni kwakusati kwaanawo zvaya kuti ufone zvinzwi haakana vana mosheni vaya vakainda nanaesi mazuva iwayo kuti kanzi vakatozofamba vakati namagrosi ekwaChipinda kwachahamba kwere iko kunzi kure saka kunonzi kwachahamba kwaChipinda vakaenda sei I go confused andikati I don't care vanhu vamwari vanhu vakazodzoka kumba uku kumapurasi kweduku vakaita almost 3 days vasingagoni kufamba nekugwadziwa nekufamba neshoka kuya kunaTete MaiOripa amozviona guys foni yangu yadhakwa ndonge yachembera guys yaane 3 years right yambodzima yega hayo but anyway kuno kwandamozviona ndapa mutserendende at 30 kilometers ndabata road yakagredwa kunoku chinozobhowa ndechekuti kana kwanaya guys kunotsvedza zvinobhowa iko kunoku zvinobhowesesa so handisi kuziva kuti iprogramu yekuti road iri kugadzirwa iyi but ndokwayava kunoku I'm saying 30 kilometers from nyika because ndinombofamba muroad ndozondokona pa10 off yekupinda munomu saka dust road yava handizanga kuti makilometers mangani haisi dust road pamwe pacho nditombofamba netara hambozvona soon after paya pakanyogwa pane zvisanpost zvekuratidza kuti tasvika paBvictor Minerals uye pane zvoita sezvikozvo ndokwandozokona ndouya kunoku saka kunoku munoona kuti kuminda murefu kwatiri kunoku hamunozviona manje kutori kuminda murefu kwakagredwa road yava yakanaka uye kobata network ndakakuchiva ndikati hey akomanaka some people are blessed kwedu kumapurasi kuti chazonatsoita zibooster riniko runongoti zvoni tichida zvedu so tine chingova pamasaisai anytime is tea time hamozviona manje guys of the people I think my man kusvika ndisi kunyanya hangu kumanya baba vakanimirira manyika wangu achiti haikona kunonoka ikoko svika utanga kuti hanyaya indotaurisa zvenyu yotaurisa svika kwaMeke kwanzi haikona kuzosvika undodhileya ikoko ukasire kudzoka mai ndida kutosvika I think apa handakutosvika hereni I am almost there ndasvika ndofika ndasvika ndasvika kwaTete MaiOripa uko ndasvika there about inoda kutsvaga road yekukona ndasvika kwaTete MaiOripa uku ikandichanga ndakukata guys ndasvika ndakutotopika vanhu